Muno imba giroria, gabe giroria mazibaba. Ndimi zako bazinjarira ngadzivete kwa mwari mazibaba. Sibine jiwoye, sibi sibi wewe. Sandizo zandaida, sandizo zandaida, muko magani. Upenyo andaida, muko mawe, upenyo andaida, muko magani. Zvino ndava bambo mumwe munhu. Mumwe munhu andaisa mbuda. Zvino ndava murume wemumwe munhu. Mumwe munhu andaisa mbuda. Zvino ndakushandira wandaisa mbuda. Asi namo, namo yaida. Yesu, kumafungeko na baba Oshomole kubva magara yenyu pasofa baba muchimba dzipo dzezim dance. Ya, haparibe zvangu. Kufunga zvangu kuzvera kwakaita Oshomole, matangiriro zvakaita. Hawarume soka. Rufaro kwa muri. Amen. Rufaro kwa muri. Amen. Rufaro kwa muri. Amen. Mapostori ndiri kufara kwazvo ka nekuya kwamaita pamasuwe panapa. Tine mafesi manyona tiri kuona kapano pamasuwe. Aiwa, zvinodadisa izvi. Hanzi kaikete pakete sezviri kutaurwa nemusungu itsvaika yababa Shero iyi. Ndinotenda kane mari dzamakabvisa last week mapostori. Ndakaona kama makabvisa marino svika iyo $53 million. Aiwa, zvinodadisa izvi mapostori. Rufaro kwamuri. Amen. Ndaona pane vatenderi vatsva vaviri vari pano murume nemukadzi. Ndaona vaviri imika. Makabva kuwanana manje manje anoka uye mune nguva muchiedza kuwana mbereko asi zviri kunetsa. Ndizvo here vatenderi? Ndizvozvo chaizvo zvomukutaura munhu waMwari. Nozvesezvo muchazofunga kutaura kuti zvese ndizvozvo zviri correct. Haiwa tatambura nokusaya budzi munhu waMwari. Tambedza kufamba asi kuribe. Kutodini kutodini tione warawara. Tambedza kuanyamukuta upabepeta apa waizwa nokonetsa fani. Asi paribo yena. Kutodini kutodini warawara. Taringirira taringirira asi kuribe. Tichazvidaba munhu waMwari. Iwewe. Aiwa musatye zvenyuka baba. Inga munozviziva wanika kuti kugona ndekwa Jesu. Hakuna kana umwe chete akamboya pasuwe rino rakabva zvakafananaka. Baba imimi ndichikutarisai, muri mwana mudiki chaizvo, mese naama yavo. Oh, madzibaba, ini ndino 24, adzime wangu wano 14, wakutosvitsa 15. Zvakanaka ibaba, musatya zvenyuka. Kana tauya pano patsime rayuri, hakuna anobva akadaro. Musatya baba, zvinoita bedzi. Ndipiwo vhesika rimwe chete rengoni. Taungana, taungana. Patsimera yuri yetaungana taungana taunga yetaungana taunga yetaungana taungana patsimera yuri ya heme aiwa tinotenda mapostori nekuimba kwenyu kunodakara madzibaba. Regeka nditaure ndichiti, Majinesta, Penescription, Teperish, Maikoro, Heri, Tatata. Baba, maikara kuwara reka imi. Oo, ndandiri kondakita bagani kwa mazaruro uko. Kuna mepo dzakatanga kusumuka apotaka dzingwa basa kwa mazaruro ekweyo. Izo ndaka itaka madzibaba, kuriraka pira rimuna 2005 umu. Ndagwenda kunyama panda no mazaruro, chidari kanu kweso kwa nyama yuri kanu kukotuko uko. Kana kupamu kinoteo tagoshika. Saka manje nandakita katika kukuma tambira nurawi zani manje. Right, ndadaro manje ndakazosangana na wadzimai wangu waishanda pa brothe yo pa nyama ya ruga ipapo. Zvadaro takapuwa kumbezi ribodzi, rari twin one, kwakorara pa double bed, kwakutodini pai. Hazvinei makaka baba, zvinowanikwa izvozvo. Asi, ndati maimbogara here kuHarare, kana maimbogara koka, makabvirei, ndine tsananguro dzenyu baba musatya. Hongu madzibaba, ini ndina shewe taigara kuHarare. Asi takazobva jarata redu rataigara rapazwa netsunami. Tsunami? Hongu madzibaba, tsunami ndo operation muramba tsvina. Ndosaka makaona takadzoka kumusha kudai. Asi dambudziko ratavinga pana pandere mbereko madzibaba. Tipeiwo kundiso. Musa achika madzimai. Nzvimbo yamuri ikai itsvene. Madzimai, makasungwa imimika nekuti pari kuonekwa kuti mwana wamuri kuda kuzvara imimi. Mwana achasunungura Afrika. Iye meni yo madzibaba. Iye zvese zvomukureketaka ndizvozvo chaizvo. Nozvese zvomuchazofunga kutaura kuti zvese ndizvozvo. Munoona zvondakaitaka. Ndakanotorawo kwedu kungawo kwawandidza. Aye, aye, aye. Munozoti musunoka. Ndakatenda kwamutoko kwakotenga karedio kangu pai kaokumeni. Munoziya ndakandokaridza kairi kwakubva kafa mabhatiriyo. Munotikurawo kushoma ikoko naimi. Noti baenda kwana mukadzi akanakidza fani ndakamboya kwanyamero yekwashanda muroji. Wanova kutodawo ndiroya. Aye. Zvakanaka ibaba. Hazvinei makaka. Imimika.
Mwitewo chokwadi chekuti kama siya wakama agro chekiwayo pachasiyo ova mwanditi. Murukuzi yaka kuti chave chimanje manje chikaichi. Tariseka tu wanatu kuzvarwa nezuro utku ana sulumani chumbetu. Tukawe kuto imba. Saka hakuna chisingaite. Sembata uranda mboita kama postoi. Mwana wenyu wa mchabara imi baba imi na mai imi. Acha sunungura Afrika. Ndaonees kwa ini. Heri! Ta-ta-ta. Kumbira wakundi iso mati baba. Dino kuitira imu na matu wa maina baba. Sindi neche njezu ya ndrukuda kukupaika. Dino kuti mundi tereleseka. Mwana wenyu wa mchabara uyukawi. Acha sangana nezu pinga hizo soka siyana siyana. Saka murukufanira kutanga mana mata kamusati mabata mwana uyu. Da onesko mwana uyu azo join chikara chichau ya kuzoparaza sungura edu. Chichau ya muno Mzimbabwe mumakore 17 arukutere. Dibati sisei papa. Madzibaba, makuchitaya manje. Chikara, makore mangapi? Ndozo andrukto taurezo zozo baba. Pachakura mwana wenyu uyuze kuita makore 15. Kunenge kuine chikara chinenge chave kuzideza kuti Zim Danzo. Dibati sisei papo. Chiva kumana vanenge vave kuzideza iwo kuti magetto youths. Baba na amai, ndaona mkasa chenje raka, mwana wenyu uyu acha joina chikwata icho chochu. Zekuzo panduka zekuto taza kusunungura Afrika. Saka numbu ii isati ya bata ii, tirikufanira kubata muna matu waka simba mapostori kuti mwana samedzwa nechikara icho chochu. Murukundi nzwere mapostori. Iye meni yo madzibaba, saka chikara chinenge chito dini kona imi. Ini ndino ziyaka tukwai kuzigo nyiko kwa wakutuwa namuni wa singa oneba. Kwa yonondo tutachini chinenge chishambo kwa wakutuwa baya baya papo isa panzeo, utango tutuwa namuni wa singa oneba. Kana pakada wepa mnudu mvere nole ya kutudini. Hapaka nyangara warumi. Ini ni madzibaba na ganchida kungo ziyo kutipamati muna chasu nungura Afrika pa manga mchirevei. Nyatupa jeke sahi papo. Madzimai, ndirikureva kuti inini wana uyu, acheta mporofita mkuru wenyika ya Afrika. Muna 2008, mchaita mirishongaka, ikiata kutimuzo hitu kwa mbata nituwe urumende, asimurumi wa mchabara imimi, ndiye achakamba hiraka, oenda kuwa kuruwa kuruwe nyika, pa achashika ipapoka, achaita dodo, kupeza kwa kendi kuku gadzura kuchaitu kwa zinu mgorela 2008. Rufaro kwa muri mapostori, ndipe ofesi. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woe, sipineji nai, rugamwe ya mfu. Amuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipineji woe, sibi sibi wewe. Amuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipineji woe, sibi sibi wewe.